yafa. Hey hey, shiri inozongofa, shiri inozongofa, shiri inozongofa. My way, shiri yafa. Ndiye mafutambo. Lazima kavara ninowe. Ungosvika pano mbochiti nazima kavara wamboni murese here. Murisa wakudhari ko kwachiti rumurisa wanhu. Kokumanyira kupi zvokuti kudhara. Udzokero graft kwandiri kubva izvozvo. Zviko zvokuti donedzere izvozvo. Ndikuzondi kubva pagraft ndaramba watenga chigayo che 1.5 $. Ainga zvinoita mari dzini. Aiwa mari tokugadzira mari ndoyogadzira. Hai. Kode mimi. Kugadzira chiko. Ndorongoti nomukesha mari kana ndisikapati baba. Baba inokesha mari. Sadochera vanhu. Shamwari. Yavangade mari dai vakakugeresa manje vakusvika kuwesa 0.5 kW dzemagetsi. Ya tichigayo chenyu mari 1,500. tusi chedu chigero chatinga 25. $25. Vanhu vemuzimwe muno imba dzingani? Pamwe 2,000. Tushanza 2,000. Ndenda tati pa 1.5 yenyu vanhu vanenge vachida kuyozotra mari which means munogagaisa Dollar bucket. which means munowana 2,000 pound. 2,000. Isusu pa 25 yedu tomoti panogara vanhu 7 pamani vese vanenge vachida kugerwa musoro which means 7 times 2,000 14,000 per week. Isusu ne 25 yedu iyoyo ndoyatinowana pa week asi munewana 2,000 paka 1.5k. Tsekeyo. Chichikusekeze baba. Utoyodharaokesha 14,000 mwenyewe. Uchera vanhu yo. Dzikama. Utonatemera zvine. Inonogerwa musoro nechigayo. Asi takuona kuchigayo chedu. Iwe futi inonogerwa musoro nechigayo chedu. Uchera vanhu kufesi. Tsekeyo. Takuona kuchigayo chedu futi. Ndinogera zvangu. At least nesitodya mari shamwari. Shiri inozongofa, shiri inozongofa, shiri inozongofa. My way, shiri